Pane mashoko ayo atogwa namuzvari Fadzai Mahere aita kuti munhu wese achemere kuchinja kwezvinhu munyika. Mashoko aya aiwa asiya munhu wese anyasa kuratidza kushushikana chaiko nekuchibvunza mubvunzo isina anopindura zvake asi inoda kutorerwa matanho. Sanapinda mashoko atogwa naFadzai Mahere ndokuti aiwa chibvaka wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tichienda pasocial media yendo yake yeX anoyanyira chiti no degree can ever prepare one to deal with the monster that is Zimbabwe's broken economy. Imagine trying to run a company and on a Friday morning you are given 24 hours to reconfigure all your businesses into a new currency. How do you deal with your bank account being frozen because they feel you did not comply? Imagine waking up to find that you have been suspended from the ZSE on unlawful grounds. Imagine things are going well for the business and then the men in grey suits come and say we have to give a stake of the business to X-San just because. Imagine everything having to be in a political dance and negotiation. Ndo mashoko anatoka panapa naFadzai Mahere achiti aiwa munozvitora sei kuti munhu zvinhu zvako zviri kufamba asi broken economy yeZimbabwe ndio iri kuya ichihinda success yako, ndio iri kuita kuti aiwa kunyange nebusiness rako vanouya vachiti aiwa tipe a certain portion kasicheki kako kemari tavanopa mwana wanhingi uchiona kuti aiwa hapana kwautoenda mari yofanira kushandisa kuita zvimwe zvinhu zvine musoro uri kuya uchingotoregwa. Ndo madescribiro ari kuita Fadzai Mahere achiti aiwa nyika yeZimbabwe yava nebroken economy, ine broken politics iri kufanira kugadziriswa. Ndosaka tiri kuti we advocating for change, we now want new leaders. Mashoko aFadzai Mahere chimbotudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau idzi. Pinai comment section medu musangano no subscribe or like onje notina on the bell icon. Tombosha mabdits anokupa pano paZim News Live.